for tuning into Zim News Beat TV.
Mama moyo peshi. Wakumana ngori zaida sina mazwi. Peshi mama moyo wajuya.
Madiro, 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 Ganja Murume, Madiro, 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 Ganja Murume, Madiro, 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 Madiro,
Wangondipa hiyo ndotonga.
Kapono, au fapo? Hakuna kutumisa kama. Wale sio ndio sio wale. Wadi?
Uzambindule ngata rega. Hayi daro. Ndiri girlfriend. Ngata rega. Yatanga nguo yangu yeye. Ngata rega. Hana. Anoti cheke kasute kwa ndani. Right, that's good. That's good. Andiskuda. Anoti keke isachekwe. Diani. Akuda. Takanemise kugomba. Andiskuda. Adini. Andiskuda. Ariskute. Ijo, Yamasisayo. Nangoti ngatiende tinokorokotedza sekutashu nagogo tashu. Awasema ni kumebatana na mugwaja hanijanza. Hatina basa. Ndoko nangotora mukadzi kwanza anatsa ndidaba mukadzi. Ndoko nangotora mukadzi mwandaza kuchengeta mukadzi mwana. Kumai kuchembera. Kuchembera ndizo. Tinozoneka slide chekutika. Tiri turi setinopenga. Saka tikazorona tikatenga tinopenga toti usingazvite. Tinogarisana madzimai. Ewanichi? Kuna tashu South Africa wanashiye panye baba. Tashu ndiye akamona sekuru kanyo. Hakuna tashu South Africa, hakuna tashu England. Ava ni sekuru ni zviya. Sekuru tashu. Ko ava ni sekuru ni tanga. Sekuru tashu. Hakuna tashu goku South Africa. Hakuna tashu goku England. Sekuru tashu anoka muno meborini munhanda sekuru. Ngoma anowanika. Muharare. Ndo vanhu vanochengeta sekuritasa avamiwa vanakomana unochowa vanochowa vakomana ava Robert avamiwa vakomana vapi ndo vakomana vanochengeta madzitateguru edu sekuritashu nasekurikaneo
tinotenda ruzhinji rezimbabwe tinotenda toisa maoko kuna sekuru vave nemakore akawanda vabatsire vanhu vapore. Tiri kufara tose edu kuti mukati umo mune vamwe vanhu vane mweya wetsvina vane mweya wegodo vanoita zvinhu zvisina basa. Hatina basa nazvo isusu hati tirasike kana ukati tukasei kana ukaita sei. Pane pamakanganisa maifanira kubvunza kuti sekuru tasu mune makore mangani muchishanda zvisana? Makore aripo akawanda vari mune makore mangani. Makore asekuru tasu anetsa pakutichida sekuru tasu vati vane 10 years. Saka avo ekuti vakushanda hamiroti mangani 20 zvichienda mberi vachita basa iri. Asi avo ekuberekwa mangani Yavo yekuberekwa na basa aya. vatitenika Aiwa ngachitamba ndichita basa 24 years 20 zvichienda mberi nanhasi ndopanozoona umwe munhu akuuya akuti hazvisina basa apa mwana chiri apa ichi mwana mamwana utaura hachina kunotsvagira mushongo daita mudzimu unouya pakachena pakasviba uyende. Saka mudzimu uri apa tinotenda zvikurisa. Muve nezuva rakanaka vazukuru vangu vese muri kunzwa kusekuru kanengo vauya pamushato tanga tiripo zvakare pabirthday takomba futi zvakare toramba tichiuya ende hatirege ende hatinete wamadzimai angu. chimwe chandiri kutenda nekukurudzira ndechekuti sekuru tasu vasekuru kanengo rambai makabatana vanhu vanotaura zvakawanda vanotaura zvavanoda kuta kudai asi imimi rambai muchishingirira kubatsira vanhu vane matambudziko munyika yedu isusu rambai muchibatsira vanhu Munyika yechipikirwa yezimbabwe rambai muchibatsira musatedzere mashoko anouya nemakawanda nekuti asi chamakatumwa naye ishe yemusimbi nevadzimu venyu rambai makashingana sekuru vangu ndatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.